Right. Right, right. Mbaka mara yenyewe. Ile gari na mambo zile intro. Pamsirida. Yo. Nyaya ndakaunza kudai. Ndimuroora wedu. Ndimuroora wedu. Akauya muna January. Saka mugara kwatachita paakauya papasina kudambudzika. Asi paakazotanga kuwirirana nema-next door atisingafambidzane nawo aya, ndo pakatanga kuchinja maitiro ake. Aiti kana papamba kana isusu wacho hatikwanisi kutaura naye, kuona kumutaudza haadai. Ndikasatoti mangwanani ambuya haadai ari payadi, anogona kungokutarisa so otsikitsira pasi. Saka izvo zvatatazojaira zvedu. Saka chiitiko chakazotikamatsa ndechekuti taenda kumunda toita basa namai, tamusiya ari pamba seungogara kwanga aita zvakana nemugage kuma11:12. Saka tichingoti munhu ari mumba muroora. Saka takurira mombe, mai vari kuona mabhegi ari panze, vatoti ko mabhegi pane zvinhu zviri kuvachiwere. Vatarisa vaona mumba hamuna munhu. Apa munhu aapisa hembe dzake. Takutanga kutsvaka kuti ko munhu aenda kuti kwakutosangana achibva kumagirosa ndofunga pa 2 kilometers. Hatizivo zvanga anotsvaka ikoko. Obvunzwa paya ko wangu waenda kupi? Haadai. Ko mabhegi maamushongedza here? Kanzi ndapisa hembe. Ko wapisa hembe? Kanzi dzangu. Ko zvaita sei kupisa hembe? Hapana mhinduro yakauya. Ndobva tafonera chii? Vana mai vacho nambuya vacho vari muno. Tikati uyai muno kuno kumusha chii Mondoro muone chii zvaita mwana. Ko murume wacho ariko? Uyo ari pana. Ainge ari kuno kubasa kuchiguta. Pazvaitika zvisizvo. Muroora wacho ariko? Uyo ari apa. Raka muno. Bana hatoda kuona. Ko wapisa. Une makore mangani? 19. Ndanga sikuta hapa unangalia shiri zvukwana zvimukukuziya achiri kuti alright. Wewe ndiye muroora? Saka manetsikana naye kugara kwacho kwanetsa nekuti aingoti akana akafunga dambudziko ranga rapo. Ndizvo zvaanochema uyu. Handiti haasitauri kana murume. Kana ashaya kutaura. Asi vawana kutaura sununguka ako utikochi chikandamini chirasha paroveti zvataura nababa mazvinzo semuroora taurai kuchiti kunetsa. Ini magara ndakaita kumba. Voice. Magara ndakaita kumba ndagara zvakanaka. Ende kuzotiza ndichienda kumba kwamai vangu ndakaenda ndanga ndakarohwa nemusha wese. Kuzotiza kwandikaita ndichienda kumba kwedu ndanga ndakarohwa nemusha wese. Kurohwa nemusha wese? Mvura panatira? Amai nababa nemwana wavo vakandirohwa vese. Ndokuzotiza kwandikaita kuti kwandikaenda kumba kwedu kuti ndinoudza vabereki vangu musituation yandikusangana nayo. Mazvinhu zvakakamira nawo iwe chimwe panozairi kana ukaroora murume wangu hama yake kutanga yaanenge aitotemba ndiwe murume wako. Hembe dzangu hadzisiri ndakapisa. Hembe dzangu kutiza kwandakaita kuzodzokera kwandakaita kumba. Vamwe vatoti vatoti hatisi kuda kuona pano dzokera kumba kwenyu. Hembe dzangu ndo vakapisa hembe dzangu. Ndo vakagosha? Ndo vakandipisira hembe dzangu. Idzi dzandtori nadzo idzi dzandakasarwa nadzo ndakapfeka ndakanayo hembe dzandinadzo. Ingati wemurume wacho zvakora muntu. Pamusoro ida inini andiri kubasa kuchigutu, ndoshanda patruck stop. Ndichibva ndafonerwa kunzi muroora hatisi kumuona pamba. Ndikati
chimbotsvagai kana mamuwana munifonera. Ndiko iri kuoka murova handibva ukarova pandakamurova anga aviga foni yangu. Ndakabva kuno kuChegutu chibva ndaenda kumba. Ndasvika pamba chibva tatorara zvakanaka. Mangwana makuseni chibva ndatoti regai nimbonoereswa. Kunonzi kwaBhonda uko. Chibva ndaenda kwaBhonda chibva tatoshaya profita wataenda kuti wandaida unoereswa naye. Ndipo pandakadzoka pamba ndakatosvika Chisuka. Chibva ndasikotora line rake. Chibva ndarityora. Chandakarichyorera akatora foni yamama achibva abloka namba dzangu kuti akabreka communication yangu namama. Ndo zvandakatyorera line. Chibva ndati line rako iri ndatyora. Ini ndakuenda kupi? Ndo ndaitokanya zvidhina ndinoenda kuvaka. Chibva ndati ndakuenda kunotimba dhaka. Chibva ndatoenda kunotimba dhaka ndichidzoka ndienda siya foni yangu pachaji. Clive. Ndichidzoka kuzvidhina takatodzoka kuma11. Ndichisvika pamba ndaida kutofona kubasa ndichivaudza kuti makey epasunuka munotarisa muworksuit yangu ndakasiya gurumu kwangu ikoko. Chibva ndasvika pachaja pasina foni. Chibva ndamubvunza nekuti ndiyanga asara igare wani pamba. Chibva ndamubvunza kuti ko foni yangu yandasiya pachaja yaenda kupi? Zvikanzi pawaisiya ndo pairi. Ndikati saka uroti panapa pinda mbavha ikatora foni ikaba ikaenda. Iwewe hauna chawaona, hauna chawanzwa. Zvikanzi tarisa pawaisiya pava ndo pairi. Chibva ndadzokera ndikati pamwe masongo haasi kuona. Chibva ndadzokera chibva ndanotarisa zvagare pachaja. Nokuti panga pazvomurwa kebhu chibva isiko pasaidi. Foni hapana. Chibva ndati foni yangu hapana handisi kutoiona. Ndo pandakadzokera yanga arara apinda magumbezi. Chibva ndamumutsa ndikati ndokumbirawo foni yangu. Chibva ndamubata ruoko. Ndikati foni yangu iri kupi? Zvikanzi ndamutora foni yako. Ndakamurova mbama. Ndamurova mbama. Ndo paakabva ati ina ndamutora foni yako. Ndikati iyo ndio wasara wega uri wani pamba. Saka kana uchiti foni yangu hausi kuziva kuti yaenda kupi ukuzama kutaura chii. Ndo paakabva amira pamubhedha. Ndikati manje mubhedha ndakautenga ende ndogona kutoutsika ndakatopfeka magambutsu. Chibva ndatomira pamubhedha. Ndamira pamubhedha ndibva ndamubata futi. Ndibva ndamurova kechi2 ndo pakazouya mama. Vatonzwa kuti kumba kune kusina kumira zvakanaka. Vauya kumba kwakuya vaibva vasikondibata. Vaibva vatanga kuti ndibva ndatobuda panze zvikanzi Clive enda panze. Ndibva ndaenda panze. Ndo pakabva tanga kutaura nemuroora wavo. Vachitoti ko muroora chingobudisa foni nyaya ipere usarohwe chiko chinyanyonetsa panapa. Ndo pavakasara vachitaurirana foni hanzi yakazobudiswa pasi pemonaki. Ndapiwa foni chibva ndatira kuibatidza yanga isangana moto. Ndibva 0%. Chibva ndati rega ndidzosere pachaja ndikwanisa kungokomuniketa nevanhu vekubasa. Ndaidzorera pachaja ndibva ndatogera muzukuru anga atouya kumba. Anoziva kuti kana ndauya kumba vazhinji vachaona uzogera. Ndibva ndatogera muzukuru ndikati ndopedza kugera muzukuru wangu foni yangu inenge ichipika moto. Ndichipedza kugera muzukuru ndibva ndaenda kufoni kwangu. Ndibva ndaona iri kuti no service hamuna line. Ndibva ndadzokera futi kwaari anga atopinda magumbezi. Ndibva ndasikoti ndipe foni yangu. Ndibva ndasikoti ndipe line rangu. Foni mangu hamuna line. Zvikanzi andamutora line rako riri mufoni. Ndikati ina handisida zvekurovana newe. Chingobudisa line rangu ndiite zvanoda kuita. Kana urashandisa ndokupa. Ndo paakabva aita kuseri kweTV ranga raiswa pasi pechikoko chemachisi pakona petebho inogara TV. Ndokurwa kwandakamuita. I'm sorry. Ukomana wanyeke asunya zikurambidzanga zvanaka. Ndokumira mumbomubvunza kuti ipapo paakandiwa pacho achitedza kundirova. Ini ndakaenda kumba kwedu ndakanotaurawo nevabereki vangu kuti nyaya yakamira yakadai. Ndakaenda kumba kwedu ndakagara 4 days. 4 days ndakagara kumba kwedu ndanga ndakakwara ndakazvima ndisingabva kuenda kana kuita sei.
vabereki vangu vatidzokera kudzoka kwandakaita inini iye anga atodzokera kubasa because makusena paakandiona akangobuda akaenda kubasa handakaenda kundioneka kana kutaura neni akanooneka mai vake bedroom akanooneka mai vake akabuda namai vake vakapfekedzana kubhazi una hana kutaura neni inini ndobva ndarongo ndikati inini mari ndanga ndinayo ndikatizo ndikaenda kumba kwedu ndikati ndikaramba ndiri panapa ini ndinourayiwa ndokwadzwa ndikaramba ndiri panapa kandiromba kwedu kudzoka kwandakazoita manje Mtendo. Kendani. Mtendo for. Numairo. Numairo ndini mai vake. Ndini ndakasungisa. Saida kunza mambo munatiwe mairo wanje vawa. Ndini mairo ndini mai varutendo. Asi vamwana. Ndini ndakasungisa. Inopese baba nyinga murora ataurira ndimanda itotarisa. Aiwa ndini mai yomusikana. Aiwa ndikataura munhu wenyandi. Kudzoka kwandakaita kumba kwedu ndakauya nebhazi rangu iye anga ari kubasa indasingatoziva kutotiwo kubasa kwaari kuioma ndikumusha ndindakatanga kusvika kumusha ndikasvika kumusha gogogoika ndapinda mumba amai makadii amai vanotidayira ndondagara pasi vandavamhoresa mama makadii vanotidayira ndokutora foni yangu vandafona bheki kuna nhokumba kuti kunogondasvika asi vanhokumba vasi kutaura nini sekuru vangu kangokwanisa muromo kumwe nditi alright is fine iwo gara ikoko chete tagara baba vanga vati unoraro vakatozonzwa kuti ini ndauya ndipo vakazopinda mukicheni tikatomhoresana nababa ndo vandaikwanisa kutaura nabhosi mukadzi wavanga asikakwanisa kutaura nonanga akanditsamwira ndisivanga ndopa tikatanga kumhoresana nababa ambuya tikazosara tichikutsvaga kudidi manga maena ndikati ndo zvanga ndafunga kuti ndimboina kumba bhosi kutorohwa kwandakaitwa nemwana wakuro kwese kwandakaitwa havangasina kutoudzwa kuti ndo zvaitika mukadzi wavo hana kutotaura kuti ndo zvaitika kuno kuti vana vasara vakanetsana akarova mukadzi akadii tichitaura tiri mukicheni ndopandakazobva mukomana asvika vakatombobuda panze mai vacho nababa vacho vakanoita mumatara vakanoita vari panze ini ndakasara ndakagara mukicheni tikagara mukicheni ndopa vakapinda mukicheni ini mukomana kubva pakuya kubasa ndinataura naye vanhu ndobva vatorara iye akabva tobuda ndobva ati mufana wangu ati tinorara kwandinorara inini musi wacho handina kutonorara naye akatora munini wake akati handi tinorara mai vacho ndiva ndakarara navo mukicheni tatorara paya kuma 12 dzemausiku ndikuudzwa kikirikikiri munhu akukikiriswa paipai ndisingaziva kuti mupoison mushonga akautora kupi kana kuti mune kwaakauwana akungotanga kuchema baba ndisiye ndizorore mai ndisiye ndizorore ko chii chiri kuitika asi kutaura akungoti mukadzi andinetsa ndo mashoko aikwanisa kutaura inini mashoko akangonditaurawo akangokwanisa kutaura ndakanzwa akangonditi Mtendo sara ugarike ndo mashoko akangotaura bandii akanga asiya mari haana mari anga asiya wasiya mari zvimwe pamusoro andisandapedza kutaura pamusoro uchataurapo poison yawo amwa poison yake kudaro akakikiriswa inini poison yacho paaimwa ipapo amai vake vakazopedza murume wakati baba tiwemone zvikuita mwana kuno akutanga kubhidhirika mukicheni vandopo vakazomhanya kutora ndoyo vakasanganisa nemvura achipiwa ndoyo nemvura ini ndobva ndatomuka hope hadzina kutozouya panguva iyoyo baba vacho vaida kuti ndibate kundirova ini ndai pasina kuti mukadzi wacho ndiye akazoti aya batisiyanai nazvo ndikatanga kupopotera ndikanangwa huro ini ndikanzi ndo zvanga uchida chitora nyama yako udye nyama yako takura nyama yenyu muende ndikatukwa nemusha wese kutukwa mumba inini ndopakazorongwa urongo hwekunzi atinde kuchipatara takaenda kuchipatara usiku kwaMbaira hatina kurara usiku takada tiri murodhi tichienda naye kwaMbaira uyo arapo tikaenda kwaMbaira mashoko akataura baba wacho tichienda kwaMbaira ndakafamba musha wese ndichingotukwa heyo ungazorora mutegutu mutauni munororeka vanhu here ungatigire mahure panapa chichichichi munhu iye handisida kutoti adzoke pano inomusiya kupolisi ndakaendwa nenini tikasvika kuchipatara kwacho kwatakasvika zvikanzi kuchipatara tikuda mukadzi nemurume ngavapinde muno vamwe vese budai panze mai vacho vakabuda panze posi takaenda natete vese vakabuda panze kusibva tapinda ndobva abvunzwa kunzi iwo nemakore mangani akati ani 23 ko mukadzi une mangwani ndikati ndine 19 zvikanzi kochikunetsa chii pakati penyu ungari muchiri vana vadiki mwana chihamsati maane mwana kochikunyanyanisa pakati penyu chii ndobva ati handisiwe wamwa mushonga wakaita sei akati handisiwe ndobva abayiwa jekiseni raakabayiwa ndobva aenda pasikero akarema 65 vangopiwa mapirisi akapiwa kanzi anomwa makuseni masikati manheru
bepa tanyorwa bepa ratanyorwa kana ndanofanira kuenda kumberi kuti anoonekwa nadhokta ndokudzoka takaita tatopinda musikuti yatakauya nayo tatopinda ndokudzoka kwatakaita kumba tadzoka kumba takasvika zvikanzi anenge apindwa nechando chakanyanya anofanira kuti arare kusaidzwa moto kuti munhu anenge apindwa nechando tikarara usiku hwese tiri murori tikabuda na12 5 zakati zichisvika pamba ndobva awaridziwa ndobva agara atorariswa inini ndibva ndagara pasaidhi baba vacho bva vagarawo bhenji nasauro vanga vadedzawo mai vacho vakagara apo natete vari mumba imomo ndigotanga kutukwa ndichitukwa zvikazoti ndozvanga uchida inini mashoko akataurika pandiri inini ndakanzi inini mushonga wamwa mashoko ari kutotaurika ndikuzi inini ndindakapa mushonga wakamwa inini ndikuzi ndindakabva nemushonga kuvabereki vangu kuti ndiwe ndikuzi mushonga wakamwa ndindakamupa ende paakasvika bato wakamwa mushonga here wakawanei ndakawana mumba waimbova vamwe ndewenyu pambo ndiwe kufirira mugadheni wawaita sei wabvekana nemukadzi nyaya dzacho dzanga dzawanda nekuti ndiri kuna kuchegutu aiwa iwe waida mukadzi ndiwakamuunza pamusha chiunzira vabereki saka wauda kufa wovasira problem yako yawakaunza iwewe ndiwakadedza mukadzi pamwe kati ndomuri saka wakufa womusiya ipapa wauda kuita sei ndaremera nenyaya yefoni yoyi kwete nhau yefoni chete akatuka vabereki vangu kuti madako vose vari vaviri chikonzero chakaita kuti azotaura akatuka vabereki vangu kuti matako chikonzero changa chaita kuti atuke izvozvo patiri tu pamba nelack of communication ndiri kubasa ndaiti ndikaisa kana meseji kana kufona angasingapike makosi sekuru hanzvadzi yamama yaiti ikauya pamba ndizvandaona panyaya iwewe ndiuri kuendesa mai vako nedoo handiri kuona vakasvika mukublokerwa chi unenge wakuita sekuti waikomunikita namai zvaunofanira kukomunikita nemukadzi ndikunyevera handakabloka anenge abloka line uona pakabva nyaya iwe ndiuri kuita hondo pakati paamai nemuroora ndinobora because muroora anenge achiti murume wangu amai vachiti mwana wangu iwe uchinyaya iwe uri kunyaya kunge uri saidi raamai so uyu anobva afunga kuti saka amai andikunza zvakuti atori mukadzi wavo achireva mukadzi wacho asi mumashoko acho kachia emuroora anoti amai saka ukona paa kunge mukadzi wacho mukadzi ayo hazvisina kudai muroora anenge asisina respect bos kanokwanza kuti mukadzi wacho baba chitaura mabaona baba iyi haisi yenyu ndevava but imi maunza senedda ndizvo isu taida kungoti timbontsvaga zviri munyaya ezvotava nepicture ma ava simuzvarokotaura vatinoda kudzokera panyaya yekuti ava mati vaite sei kupatakuda kuenda dangonzwa ava vanotaura kuti ava vakabarika mwana wamati vaite sei inini ndiri mai vaClive na uyu Clive alright ndoda kutaura kubva pekutanga ndisi kuda ngomirai manje ndibatsirei ichi mirai munze mai nyaya iripo mirai munze mai wangu tatanguva yakareba tichiteerera nyaya tikatoona kuti itori nemunhu angava kuita suicide nendimoze pamutemo aifanira kutosungwa otonotongwa oenda kuchiri munhu kana uzviuraya ukarega unofanira kutosungwa aifanira kusungwa aitofanira kusungwa atori neproblem but zvaatori zviro zvekumunetsa hazvina kugadziriswa saka pfungwa iyoyo anogona kuzoramba achiita nandiri muunzisa saka ndo zvatoda kugadzirisa zvacho zvakaita kuti uyafunge mumwe mushonga
Asa zvapera. Zvikutoende funga kuti munhu anotsamwa kunzi matuko anokudai mwana. Zvakandiita mhani. Ati ndiri mai uyu. Mukati mudataura baba kutanga tinobva kana mangwana. Ndachifunga kuti mungotaura. Mangofunga kuti mungobata mashoko maviri matatu asina kumbotaura. Amunofunga kuti asiya. Ndinoda kutaura ndichiti kubva kunzi muroora akarohwa nemusha weze ndinozviramba nezita raJesu nokuti muroora ndakatoti kuna mai pavakandifonera hative pakati pevana tigadzirise chero paakapisa hembe akanga atuka babaka ndomba ndatoti mangwana acho ndo pakati usikuona akafuma achitotaura kutoti ende munondiwana ndakafa tizivi kuti zvezvo bvira ipapo chete here kana ndizivi kuti zvezvo kubva kupi mangwana acho tikamungirira ndo paakapisa hembe dzake ndikamuteera ndichiedza kuti tive pakati ndikadedza bobo namai kuti tive pakati ngatigadzise imba imwari yovanoite zvakanaka asi kuti vedwe ndaifunga kuti vachakumbira mumboti asi kuti pfungwa dzake dzaita seko dai vangomukwimba vafamba ndakati dai mwana uyu afambwa naye asi kuti izvoni ipapo akangofambwa ari kumba asi kuti dai vakangomutora kuti ngedzeti mwana chii chaita kuti apise mwana hembe uyu vachina kubuda izvozvo zvabva izvozvo vana vese uyu akadzokera kubasa ndikasara nemuroora handina makakata mwanaye ndaimboita basa sezvariri uyu paakazonodzoka uyu paakazoita zvimalaini zvefoni ndakatoenda pakati pavo futi ndikatoti aiwa kavanangu naye mai pamakatukwa aivapo here uyu akanga asipo saka ndikatoa gogo havana gogo namai vakauya vakatoti akafunga kuti shuwa munhu angati vakatotaura vachoti aiwa tanyara isusu gogo wacho wataura vane vakatoti izvoni ndanyara nezvaitwa nemwana vakapisa hembe dzake uyu akapisa nedzangu nemazambi angu akapisa nehembe dzemukomana uyu ndikatoti inini mazambi yangu munhu angu ndinoada mai gogo vakatotaura kuti Clive basa raitwa nemukadzi wako gaza iwewe chiri pababa ako waripa futi mai yako otenga mazambiya mai vako saka mwana paakadzokera kubasa ndikafonerwa nzizo noniya kungochima hana zuro musoro wake kungorwadza ndofunga ipapo handina kuzokwanisa kuita sei vachiti kana akuya kuofu mozoita mozomukansela paakauya ndo pavakaningirikana mafoni ipapo ndobva ndatoningirika ndobva ndatoti zvingabude kudaro alright maita basa pandanchida hangu zvimwe zvacho zvekutobuzvomutaura ndepekuti uyu ati handikatukirwa abereki vangu zvakadaro kati nini nepfungwa dzangu ndaona kutanga asipa ndisamanga ndadzoka ipapo pane munhu akafambisa shoko pamusoro edare akatondiudza ndiye pamusoro igogo vacho ndibonipavangwekutaura patiza mwana uyu achiri uya kuchegulist tinogara kuchegulist fezi 4 ndokunogara gogo muraiki vanogara pagatsi fezi 3 mwana akauya ari manheru vakatanga kufona amwene vacho gogo muroora tamushaya muri kuenda repekutuka ndobva ndinoda kuenda ndikati mamushaya aenda kupi zvikati tamushaya ndobva ndabata foni bva ndafonera mai vacho zvikanzi hanzi ashayikwa kumhondoro kwaanogara ndobva pai ndisina kana nguva ndobva foni yadzoka bheki kuna mai vacho ndavafonera zvikanzi asvika kuna mai vake ari manheru ndakabva kumba kwangu na8 o'clock ndikatotsvaga kombi ndikaenda kumba kwamai ake na8 o'clock dzamadeko ndikasvika ndikaona ari pamusika mai ake anotengesa musika pagatsi ndokana chichemo zvikanzi ndarohwa zvisingaite gogo ndikati warohwa nemurume chii chikonzero muzukuru hapana chakaiva hande kumba tikatorana namai vacho vakabvara musika tikaenda kumba ndakafonera muzukuru komana uyu Clive muzukuru komana mukwasha zukuru wangu akandikatira foni uyu anamboda kutaura neni kusvika pari nhasi haana kana kuda kutaura neni kana nenyaya yekuda kungotaura ndeyekuti patakaenda kumhondoro yekunzi akatukatiswa chini matako tikuinzwira muno mudara inambobvira itaurwa kumhondoro nyaya ndiyo yandiri kuramba iyoyo haana mbozvitaura izvozvo kunyepa ndapedza ndichataura futi
Andichataura futi ndozvanaida kutaura chete. Uziku akazoshauda uzvo. Ashauda mwana wangu mukomana abvunza kuti chii chiri kuitika. Uyu nababa vacho vese vakashauda mwana wangu, vakashauda ambuya vakatukwa zveeko mwana wangu uyu nemukwasha uyu. Ndapedza ndichataura nemambo maita henyu. Alright, baba. Maunga maya wamdara. Mamati kudini. Kuunza kwandakaita kuti titese nawo. Kutaura kwandakaita ndichipinza zita revanhu. Ndo hama yavo yatindoziva chiina mbuya. Saka ndo zita rakakumidza kuyachi semunhu watinokuziya iye munhu akambenga amboda kuuya achida kugadzirisa chi nyaya yekuswa kwehembe dziya dziya. Saka ndo vanhu vakunyanya kuziya. Saka ndakati chi munhu anokwanisa kuoneka hama yake ndiani? Ndimai nambuya. Muri kuda tibatsirei? Amai vaunza kudara. Munoda kudara rubatsirei papi panyaya yekuti vana venyu ava mai nanda problem. Kana ivo kana kuti vataura kuti ndine zvarakakutaura navo. Pane nyaya yakauya kudara. Mauya kudara kuti titese. Taurani. Agarai basi. Pamusoro yeda. Ini handine chikuriyo. Chekuti muchona tatsimudza nyaya yeshe yakudai. Takati wambotitorerawo mwana vambonogara nemwana varaire mwana. Imimi ndimurume wacho. Aiwa ina handisi murume wacho. Imbuya. Imbuya. Kwenguva yakadini? Ndovabereka ini. Madata anogara kumba kwavo kwenguva yakadini? Kunyaka kanaitawo wanikari kuti nyangwa dai yakadini. Ambonorairwawo. Oh. Arikuda sei? Aiwa zvakaoma zvinji matirabisa kuti tisataura. Aiwa tazvinzwa zvatanzwa. Zvatatonzwa apa ka. Zvimwe zvacho. Nekuti kana mwana achiuya pamusha zvakaoma. Mwana akauya pamusha handisi ndingamubvunze kuti wamuka sei muroora? Mamuka sei amweni? Amweni ndovobvunza muroora. Tiri pano tese takaita varoora. Saka zvakaoma. Amweni obika chikafu ototi muroora muka uje chikafu ndabika. Muroora hamuka nikari magumbesi. Saka pakaoma. Saka itachikumbira kuti kana zvikwanisika. Ndosaka taisa nyaya yemudanda chega tikwanisi. Movapa amudata amboenda kumba. Amboenda ambonorairwa. Ini chikumbira changu chekurairwa. Ndochandinacho. Mama karura. Chakabvisa pfungwa. Sure. Saka munoita zvakanaka. Mai kwanzi tikumbira kuti mwana amboenda 2 weeks kumba. Kana kuna ana tete amborairwa kuti anodzidza kugara womuti zvakadini zvakanaka zvine runyararo. Pamusoro yeda. Pamusoro yeda reva kuti nditore mwana ndigonomuraira reva kuti vakabvisa pfumba ina ndachandakadya chemurume wake ana chavakandipa ini vakakwira vakaenda kumusha kwababa bosi baba wemwana uyu takasiyana ndine mumwe murume wanogara naye vakabvisa tsvakirai kunoikokonai ndokwavanofana kuti vatakure mwana anourairwa kumusha kwababa wake ina handina chandakadya kana zvangu zvese zvaamai ndakana wani chandakadya ina haana kudorera vanokuziva munokuziva kumusha kwababa. Ndofunga mapepa erura ari kundwara. Mapepa erura kuti mai ava ndimai. Mwana uyu kana ari kutadza makafanana na tete vake. Tete vake hangave mai avo. Akafanana na tete vake wekuridzi kwokwani. Kana kuti kana achirairwa anorarwa na tete vake wekuridzi kwokwani. Handizviri baba. Asi izvozvo. Pana ndida kuti nditaure mambo kuti zvavari kuti havana chavakadya. Aiwa grocery seri palisi yo takatoya naro nemota tikauya naro mumba. Atisiye pekuti havana chavakadya. Mwana asi wawe. Iwo ndimai. Baba vacho vanondwarisa. Mwana anobereka. Hakuna mwana uripo. Iye ndichimubvunza akati kubhindura hakuna kwandinoenda nekuti vanhu vekoko vakati havadi kundiona. Ndo mashoko akanditaurira ini. Saka akurerwa namai. Akarerwa namai. Uyu muri kumurayira zvenyu mega. Uyu ndinaye. Ipapa zvinhu zvakati kuuya pamba naita kuti anoda counseling afu nepfungwa pfupi chemwana yangu. Usazouraya uchimudiki. Hakuna nhamo inoda kana mai wangu akuda kupinza vanhu kuiga vachiiga munhu akasimba. Ndaine chikumbiro pandarisina kunzwisa pekuti akarohwa nemusha wese. Aiwa ikongatibvei. Abva kudhara mangu. Ikongatibvei. Inyaya yakaidzi dziri mudare. Isu tatingotsvaga kuti nyaya yenyu imwe nezvamavingi zvatagwa namai avo tokumbira kuti mwana wangu unorairwa ndopatava saka takutonyengedza mai avo kuti hakuna here rimwe tonari mwana arairwa zvinotenderwa
pamusoro iyoda nene nyaya ndinayo kutiwa kuti mwana hakuna vabvunzei vari kuti vakaroora pavakamborora vakaenda kunana teta nabamukuru kana even pakauya mwana webaba vati izvo mwana wenyu ndiakateni inhema dzavo pavakaenda vanokuziyana tete vese variko havana kana havataure navo saka ini chikumbiro changu ndechekuti ivo ngavatakure mwana sekuenda kwavakaita bcause ini ndine imwe marriage murume wandinaye hasi baba vemwana uyu handikwanisi kuti nditambire mwana achibva panapo kuti ndimurayiri ndiri mumba mangu ngavatore mwana vaende kunana tete kwavakamboenda kubhindura kune musha wese uripo vakaonana ava nanabamukuru vachibvisatsvakirai kuno zvese ngavatakure mwana vaende naye ikoko ndo pane chichemo changu ini handikwanisi kuti uyu ndimutore pano ndichienda naye mumba mangu pamusoro vedare ipapo ndataureka nyanzwa ari chichemo chamai kwani ndakaroorwawo kumwewo kune mitemo yeko saka nditore munhu ndinde naye ikoko mune matirenedza munogona kutomurayirawo imba yangu ndinofanira ndisingazendi lokuti iye mwana achitaura akati ndakakura chirona nambuya vanhu vekumusha uko handina communication navo takatongosangana navo patakaenda kunoita chirango chekuti tiroore baba vanogara kusaandingoadiki yamudataura munongonovakumbira handingoadiki yamudataura tisingazivi ipapo kuti chii mudataura irokungu akadini mati mudataura irokungu akadini hatizivi kuti paanorayirwa kuzosvikira kuti akuziva kuti ndakufanira kugara so kuti anotora nguva yakadini but mataura zvetunzi kana musingachamudi musha menyu munofanira kuzongotaura kana muri kuda kuti arayirwe chinda inaye bhindu munotaura navo kana tinogona kubatsirai panyaya chii tovakumbira kuti timbo nyange akanzi kurayirwa kana kuti anongonogara muchamuda ndichotambobva mumba penyu dzimwe mhepo dzingodi handiti ende muri kuzvitirawo wenyu mwana futi kuti pfungwa yambe ingapinda idzokedzana toda kuti tisevhe upenyu hwevana vese vachiri vadiki kudai mazviona ezvotani ndatozvinzwisisa because pfungwa yake akanzwa kuti matuko anodza wati mawakazitukwa ini saka kumbovapatsanura momboenda kwake umwe kwake vachifunga pamunodzokedzana nemakuna naedi makuti makutasii regerai ataure yakuunzirai tauraiwo ndo ndikuona kuziviziva ini pane chichemo changu ndebe kuti hunguti tingadzokere nawo kumba asi kugara tichipfudza munhu kunonetsa nekuti ivo vari kuti akagara ega ari kuta zvekukuva ngekuti ada kupa mushonga ivo kuti zvakaenda kufunga mumwe musha munhu ndozvaari kutaura inzwa kaiwo musikana hatina mbotidzokerai ndoi tatendai naye kuhama dzake uda kunzwisisa and iwe ukamwa mushonga uchifungidzira kuti une wauri kunyadza hapana unofa ndiwe hatidi kuti kana tichikutaurira toita kunge toda kukufuridzirai kuronga dzimba kwamakafunga iwe nemukomana makaronga dzimba imba yenyu handiti ndiani wamakuda kushungurudza munyaya yemba yenyu hakuna vanhu vanotorana kana kunofamba rwendo vasina kuranganaka rwendo rwokuroorana nekunogarisana muchipanana dzimba inyaya inototaurirana vaviri muchidanana love sweet whatsoever handiti nhasi uno makunobata mishonga imwai mishonga muve nokurumidza hatidi kuti kana tichaura muno mumatara toita kunge toda kukufuridzirai handiti hatina time yekutamba nemi kana iwe ungatonomwa rogo yekuti kwanzoda kumwa rogo timai vatuko kunzwa kuti iwewe nemukazi wako mutaurirano totaa kuita zvazvi pamberi pana baba namakutomira hatina nguva yekumbosekerera vanhu vanyanya kufunga vakanyanya mwana mai usadira sainde kusadzike-dzike kusvika pakuda kuzurana mwari ane matongero ake anoita musapindire mutonga kwamwari pamusoro imama baba ava vavhura bhuku noti ndakanoroora makanoroora kunochegukira kubhindura ava vatatopedza navo vatinovabatsira topai manhamba masvika kubhindura imi kana vanhu kubhindura vakutaura munoti takaisa chikumbiro kwani pamambo nechikonzero chekuti pakanga paane kuda kufa kwevana kumashonga nekudii saka tofunga kuti vana vedu tikambovaseparata bicha mumwe achiwana kanzeling mumwe achiwana kanzeling
vanodzokedzana pamwe pfungwa dzavo dzinenge dzadi dzakadzikana. Amene uri pani chakaipa ichi? Ndane chikumbiro. Chikumbiro chandani nacho ndechekuti mwana uyu achitaura anoti ndakakura nambuya. Aiwa nambuya mai vababa wake wai baba imimi manje makuta tiri kuti muenda sei hama dzake dzamaurwa namai vake pavakanorora ivari kuziva ivo ndokozoramba vanotungamira vega ine vakatiza futi ini mukaramba muchiramba kuenda kubhindura muchida kupava ava vakudzaita vhiki ende hatikwanzi kuvati vainde vanokugara vane mumurume vakudzaita vhiki saka tovamanikidzirei saka avo ndovatokubatsirai mutaure navo aipapo panoziva zvekuti mukatikomatamba ekuti fambise kuti tisikokwanisa kuona ivavo tokubatsirai kanaona chakaipa mudzimai wenyu zvizvi kana makumeni kusvikana mamukumbira kukwini hainda urikuchemakuba ndonyazvitogembra iwe wakarorwa notikaikokwahozozvizi zvinongodada upenyu ibhora kana uri munhukadzi iwe ndiwechi munhu unomira padho uchitaura zvisina basa zviri kudaro mauzisateti nyaya yenyu ndeikudanana kwenyu ndimi makadanana asi kunonzi nevakuru kana uchiropa mwana chaunotakura nacho kunze itsika semwe musha unoona ukanowana kuti murume wako anodla babiro ndanomba babiro kanowana kuti bozi vamwene ndovanenge vane dhata kasaurana vamwene dhata remusha wangu arizivi ndovanenge vane dhata rekuti pavakazitorerawo kuna vamwene vavo zvii zvaita kuti musha ufambe saka kutapidana asi vamwene nemuroro havanonzi havawirirani but chamusingawirirani chacho chinhu chisina basa risi andimaona macheso akati kwanzi ndakazobvunza vatete maichiona kuti amai vanondivengerei zvikanzi mwana wangu zvaachiita kara apa china pamwe ndouri kumudziva-dziva unoona kune uchina nyaya inini samai vemwana chikumbiro changu chandoda kubvunza da kuti ndibvunzire kuti iye mukwasha uyu ari kuda here mwana uyu wozi mwana uyu akatombotengerwa nomuraini akawiswa nebhegi vatoti havachamudi saka painogona kuita disguise yekuti isi toda kuenda kunomukumbirira kuti adzidziswe iyo ngavabude pachokwadi kuti nyaya yacho ibatsike ngavabude chokwadi timbonzwaika mani vachitaura nesu vachiita disguise zvishandi isu zvatikutaura pano tiri kunyora tiri kure kuti ibhora itsona uriona kuti ibhora but hatigoni kuti mascos mangani orisatakuwa tiromirira rigoo togona toroona hatitauri zvaprofit tinotomirira kuti munhu azvisungirire munhu anenge azvimoneredza ndo basa redu rikuona kuona nokwatakatogarira ndo marambiro akati vanhu vakawanda unzi mbonoraini asi manje kana wazviita munomudare ndisati wabvunza kuti kwenguva yakati nguva yakasvika mwana aya anodzoka adzoka vota wakasira kudzoka usina uraiwa tavanza ndimairaira because munhu kuchikoro ndokunopuwa matenzi kwete kumba ndovanoziva kuti ndaimodairi zvinondii baba tinauro muchiita izvozvo inobatsirana imi mama totarisana nechiro chakaipa musha chemwana anga akuda kuzviuraya saka machimbonoita izvozvo motora muroora kuenda unorayirwa sekutara kwenyu pana chakaipa mubvunzo wanga wabvunziwa parapa kuti mwana achiri kuda here mukadzi
Isiwe nyaya yekutaura nhasi. Andizvi. Ndaisiwe amabinga. Pavinge kuti mwana arai. Ndizvo. Ndokuti kana iri yekuramba. Atitanzwa zvekurai. Pamusireda. Ndofunga pamwe iyo midhuri ikagona kutopindwa navari vaninde. Yange yafunzwa Arongani? slave. Pamusireda. Ndakangofunga kwangu. Zvekuti tidzokerana zvokunonjemera. Asi makabhora hatina hedu mubvira takambana asi kuramba tichidanana kuramba nichifambidzana naye hazvokunondiremera. Hauchadi mukadzi? Hazvondiremera. Uchadi mukadzi? Hauchadi? Handichadi. Nekuti problem after problem ndopavada kufanwa vachitidzokerena mazinga ari mane zvamabvunzo nganga tichamwe sisi mazinga ari mukuti wauti muchadedzwa taurai mukunyika muchimuda chimutaura hamusikaita yekoti ka udzai vanhu venyu kuti vanokuponerai after court. inyaya dzendarewo totiita teini vanhu zvedare mudare munomari kuti hachadi muri kuda vane ndokuda chimwe kanza ungambotirambe zvikadii vandatomonza kuti pawakamwa mushonga pamwe wandewo musana wanga kuti ndivii pamusoro haina hangu handishadi mapepa ese ekuhospital aripo. ini ndandafunga kuti vamwe vati umbonokugadzikana because pfungwa dzavo vaziri kushanda pfungwa dzako hadzisotomboshanda ukaona munhu uchida kuzokana hadzii dzakatotacha ane batoneka challenge karipo saka inini pfungwa iyi yaya yakanaka kuti vanhu vambonorayirwa vachidii zvamazotaura izvi saka mukuti amaramba modii naipapa momuita zvinhu zvoda vabereki vake varipo chizodzokai kudari motiudza kutudidza vabereki vanyu momuramba vari pasina mai chete vazvingarizvamo vanhu vekubhindura vadaniwe mozoramba mwana vacho varipo ndisingazive kuti baba vacho vanowanika here zvavanonzi vanogara kusau ndovamakapa mari ndovakanga varipo nana mai vava varipo vega kanongoda chiroma munhu anowetinisa kuti tarambiwa kunana baba mukuru kana baba vacho chero izvo zviri pasi kutaura navo vanotokwira vanokwanisa kuuya vose vanga vatori munzira yekutouma saka isi mukatipa deadline uri kuti todzoka rini vachiramba mwana vape dendreremunhu asi zvinanga ari kupiwa ndopana ndinoda kukumbira ipapo kuti vabva naye kumba kwavo saka vanotagira naye kumba kwavo hapazowanika chimwe chinoitika here baba tati isusu zvinenge uyu handingari kubasa handirezva baba uyu handingari kubasa akubvaza akarwara hana achiri muhospital akatakamukumbira nesu site hospital kwaigoguma vanhu vanovenga nokuti patakaaaiologist wacho akatotaura kuti tizoni munonogwa kuti dai vanhu ava vaseparatano kana for 2 kubva pa5 months zvichienda mberi kuitira kuti yafanana naye kuuk vainde patu yafanana tinavamwana vakarambadzwana chiremba kudenmark yayo taitonga pafoni
vakarambadzwana chiremba pakudenmark murume akaenda kuna chiremba awani kwanza akaramba ane mukadzi kwenguva yekuti yake achiri ndobvavanzima saka chiremba akanyora navaposiparita asi saka ngomana wayo atori padambudziko anoga kana ari kurapiwa murigara mai vari kutaura zvinhu zvakanaka kuti depambowana nguva yekuti vambogara uyo achirapa uyo achirayira matichiremba kadii vakatotizoni ende munoona imimi michirege kuramba mine mwana kuno kuchipatara ini muchiende munoona kuti muroora atorwa aenda kuhama dzake ambochengetwa ikoko uye achirapwa kwenguva yakadii vakangoti kubva pa5 months dzichienda mberi pamwe pfungwa dzake dziye dzaita se dzadzokekana ndaparinomo adzokai mundano musatotaura dzokai musamutataura matima ndetiva murumonanga musi wa14 dzokai saka uri wari uyabva kuchipatara muri kunomudzisira chipatara uya mune munai kumba mune munai kumba uya kuchipatara ndopamuri kutyira pakanga ari patete panaindi kuchipatara ndakati muroora ngaanogara natete amba dzeiva koba akatotuma muzukuru futi mapirisi emakonzo mapirisi emakonzo pamwe anetsa kamakonzo kuerera kana ndinoramba pano pakoti yamambo zvese zvauri kutaura vanhu vanonyepa kana zvekunzi uyo anga ari kuchipatara anonyepa uyo ane kwanga akatonigwa pakare kuchipatara akabuda Unarambuya. anenge akaka Unambudzi. inhema dzisidzi kuzada kudzoka kuchipatara vanenge vada kutomutsvaga vakadzi kuti apweda aende chokwadi pamusoro uyu ndiye akandiroora vese vakandiroora nyaya yamatara ndainzwa vanongonondisiya kumusha kupindura uko vakaroora uko ndokwanifanira ndavaendere mudhibhuti muendesei kumusha kwake murambire mundani munomurambira kumusha kwake ndandakadya babati kana dhora ndinatandakapiwa kana kusamba bhara kana dhora takira ine $100 ndarambirwe munhu vanayo kumwe ininiwo manje vana nditsenyama ngabuti yakakosha inechi pane iri pasinde isara takapinza kozuva izvile vari Une problem bana mai. Une problem. pane vuramuromo ndakati pane mabalansi ari kuiva havana makaita vakadzavhura muromo inini wacho amai vacho ndakatisisanoita vana chavakatiwana hwanda ndakatotsvaga mari yangu yebhasi yekudzoka kudhura kwacho kutokoreta ndopire ini asi vari kuti vakandiroorera mwana vaenda janotaura kuti hanzi munhu akaroora papa 9 months vachigara nemwana wakongoyo muramba kutomuraiati kuti torai mwana saka zvamakara manje
baba memoriposa baba andika makamirira chi vanhu vachiona munhu anomumirira anenge achikwema kuma pamuri kuti mwana wedu tipei kati rourayo kusvika ndozviizvi saka imi munotsvaga munhu anonge akamira sababa litsi vanayo saka zvinga munofanira kubhadhara moramba ini munhu vanhu musazorasa litsiyo mudzoke nayo saka matikiswa 14 kana mune kwamuri kuti muda mutsvagira kuti anga ari musati maenda ikoko zviri kwamo ndimutaurira izvo zvinozota chikumbira kudare kuti kumbirai kwavarimo kudare kuda hatina nzima tatichimbokumbira kuti pana mbuya patichengeterwa tichimirira detirosangana tese handitomboda kuzvinzwa kana nematukira vakatishayira uno kuti vakati ukairira mbuya asi vakanditi nandachikoro saka zvinonetsa manje ndavadzokere naye baba vake vakuuya vakapamara ndinovonaroa dzokera nemwana tidzokere naye vakaroora izvi chiuya izvi tidzokere nemwana